Batangira yakiri. Kakarina. Tati kubadili mashamba. Wana kabere. Kwa kutegeka. Dosike pindi chipiwa basa na kansila kuti imuke zokora ikuno. Yesu kwaku kokuno zitagira ndeka. Randiro kwanisa nogara wa. Ndaichida kuonana nabona koma ndida t-shirt yangu. Andi saka mukomana wechidiki muno munase ndo pane hope yenyera. Inini mukomana wechidiki misa mumwe kudai ndiye vega ambiwa nomunhu wese isho akuru kigere nevana mukati vana vatatu baba upenyu here hwekudhakwa hwokuramba vana vachiteera kurarama naitikirabho mupimupi zvinoraramisa chiiko ashuwa yogara zvinoraramishei ndo basa kugadzira mugwagwa ndo basa rokumirira kuti vanomusangana ko kare kwese kwatakasenza isisu aitsvakira isi mabasa kuti sekubereka mini ndiana akaona vanhu vafuniti vaifamba vachiti tinoda kuti tipere ngatifungewa nyika iyi ngatiregei kuichembedza mwari akatiti mweya uri kuchipembenene chese chandasvika kuchichifema kana maakudai kuti hanzini ndindira mberi kubva pakuti hauna kubereka akure mkuriri yedu. Okay. Matiyo mukoma muri kuona sei zviri kuitika pana? Zviri kuitika izvi inini zita rangu ndonzi Muswatunya kana kuti madzibaba Forosi. Ndinotogara muno marondera ndomandogara. Asi chandinoda kutaurira ndechekuti inini ndinoratidzwa. Pakaya corona paya pandakaratidzwa musi wa17 January 2019. Isati yatombouya ndakaudzwa kunzi chaida kuitika panyika yese pasi rese kureurura kuti zvinhu zvifambe zvakanaka kuti Mwari aregerere vanhu. Iye zvinozvi zvigore rakapera musi wa 16 July ndakaratidzwa bato irori rauya richitonga 2023 asi handamboziva kuti ndo pati yacho ichauya iyi. Ndakatozoshamisika because zvandakaratidzwa ipapo ndakaona vanhu vachinzi izvo pane pati yawina asi pati iyi ndakanyatsoshaya kuti ndeipi. Ndakaona paita mukomana achibva nechindege chinenge chakata chichena nechomabhazuwawo asi ndairatidzwa ndichitanga ndiri munzvimbo yehwedzi ndokubva mukomana aburuka ipapa achienda pastage papa achinge papa achiratidzwa mumhanzi vanhu vachiedzwa vese vachinzi uyai. Saka regai ndikuudzei ndichiti makore ese aya atiti opposition hazviri kuti yanga isingahwini yaihwina asi kuti vaitidiridzira. Iye zvinozvi manje tikaonyesa kurova inonzi white wash nokuti nhamo yawanda panyika panapa. Takazvitarisa ino Southern Africa muZimbabwe muno muchete ndomega mune nhamo inosura kusura neganda rese zvokuti unonyatsa kushaudzwa kuti zviri kufamba sei. Anamai sei mimi machuza kufamba nemukomana? Takuda kumbotungamirwawo nevadiki vakuru vari kungodya nemhuri dzavo havationa havatichengeta havatide vane utsinye. Isi takuda vadiki vakabva kuchikoro akanzi chirere chigokurerawo kubazi rechembere ndokwandiri inini chirere takakurera ika saka yangu venye kuti tichengeta yekuti itirawo zvakanaka muchitipawo zvatinoda takazorora ibasa iko risingazororwe naye vanangu ndoramba ndiri pamberi penyu ini muchembere mbuya kwete taramba pamberi kubva kansela MP zvese naningirikini wacho mukuru wacho wedu ngavava vakomana chete president tatenda chaizvo muZimbabwe ngatichinjwe hapana chisingalasiti. Chamisa oye, Chamisa oye, Mateu oye, ini muno marondera nditambuya kudai ndati ndinoda kuti Chamisa ngaapinde, mwana mudiki ngaapinde, Mateu ngaapinde, makansela edu ngaapinde. Tarwadziwa munyika, tine makore tichirwadziwa kubva 1980 ichauya takavhota isu hakuna munhu akanzoenda anorejesta takaenda novhota tichimanikidzwa vanhu vachidimbirwa maoko makumbo tichinzi endai munovhota muvhoteri pajongo nokuti mapera. Hatina kuvhota zvokunzi endai munorejesta nhasi vakuti endai munorejesta vachibiridzira vachiti maariyeni tii chinonzi ariyeni. Haku mwana wese ari muno muZimbabwe kugara nekugara tichibita tiripo madzimai techinge tisina
tisina zvitupa itu takangopiwa zvitupa munhu chikuzi chitupa ichi uchifunga kuti uri kuitirwa zvakanaka uchitodzvanyirwa wobva waiswa chiei kuti ndaiswa ei ndagonerwa usingaziva kuti utokanganiswa kuti mangwana usazovhota toda kuvhota mukati umu mune vamwe vari kunzi maarieni varoda kuvhota Chamisa apinde vana vadiki vapinde noti Chembere nokuramba ndakakuti nganganga pabasa handibvi mangwana handibvi zvinezvi mainonovhura katepi purezidendi vanonovhura tepi yekuvhura musabhuku vanoita basa rei kuchivuku takaona katepi purezidendi chikabvangi komusabhuku vatoita basa rei ibvai vamunangagwa ibvai vachiveka ibvai vana vadiki vapinde pane this and that chirungu hamugoni kuburisa ipai vana mukana yavo munongoramba muripo ini ndinorwadziwa seni kudai izvo zvizvi ndiri pabasa sikuzvikurongwa asi pabasa kwezvikuru ndichatendetwa rii zvakanzi tirere chigokurera vamunangagwa nyara ivo vachiwenga nyara ivo tirei pana mukana wake mupei chimuti chamakamutorera 2018 kupa mavhoti pachena hamunyari ibvai apo ibvai taurai maimelo nhuna dzenyu taurai inini ndaka ndiri murwere rusununguko ndiri chimbwido tichifamba mumakomo tichifamba mumagwizi tichisika nyoka tichinzi Zimbabwe chaita uchine mukaka takauya muZimbabwe 1980 tikashaya uchine mukaka nazvino tiri kufamba murukangarahwe hatina chatiri kuwana hatina chatiri kurarama wana chaivo takaendesa kuchikoro tichifunga kuti pamwe tichipachava nepundutso hapana vana izvozvizvi madhigirizi mapepa avo ari pamadziro edzimba havasi kumabasa saka tiri kurwadziwa izvozvi nemusunungu wacheno ndiri kurwadziwa handiregere kuenda nanero nero tuda kuti achisunungure mukati menyika ineZimbabwe kuchengera nero kuti atipinza mukenani tinoshamiswa kwazvo nehurumende inova tinoshamiswa kwazvo nehurumende yeuwori wanamwariwe mabiriro takaita President anovhura chibhorani mudhorobha asi mvura isingabudi patepi vototanzi president ari kuita 2030 middle class kutambisa time kwavari kuita izvi zvauda vana vadiki vachitonga izvi ZANU-PF 1980 satazvarwa izoti 1 year tazvarwa mnangagwa aripo gukuraunde atadza kusova solution yegukuraunde autiwo akauraya oenda nokupa vanhu uregerero kunoenda vanhu vasina choakakanganisisana Nelson Chamisa ndianoenda nokumbira regerero iwo akauraya vanhu haugoni kuenda nosunungura vanhu ba unoenda pasi pevanhu voenda nokukumbira regerero achekutanga unosiya chigaro wobva vana vadiki tikaita zvakatika zviya zvakapera gore rinouya tinorwa takamira sevhumba chaizvo takamira chaizvo naNelson Chamisa hatisi kudzoka kumashure enough is enough but not faith without works dead saka zvotachamuka vane Zimbabwe vari kubhuroka vanhu kupasava kumarari zvese izvi ngavaite but bhokstenda tega tendina chiwenga nenga kustate house nangagwa nenga kustate house kana mapurisa ashandiswa ngaashandiswe but we are fighting for their freedom kuti wawanawo ma-US gore rinotera ndozvatiri kurwira ngavaitawo kana vachikanda mateka ngavakande but we are fighting for them right yavo iyoyo sevana muZimbabwe Nelson Chamisa anoti munhu wese ngauya kuCitizen Coalition zvisina ani anoda asi munhu wese anonzi uya hako usununguke ubatane nesu monzora hazvaakaita zvakaita hake ndozvinoitika mupolitika asati azvirangarira kuti akatengesa tinagoyewa neZimbabwe ndakataurira anonzi makonesi wekuward 4 aya kuzokambena babangu ndauya kuzokambena kamutaura no don't waste my time makatengesa tinago muri tuna Monzora saka muri kuzotikambena kuti tinoda kuti mutivhotere we can't vote for Monzora tiri kumhanya nokwamana wechidiku akauya akati aiwa MDC alliance yapambiwa naMonzora achitopembera achishandiswa neZANU-PF Chamisa akazviona akati no ngatiende payelo munhu wese azara neyelo makuti zvikoro ngazvivharwe zvine mayero ngaachinje uniform nefregi muchabvisa nekuti vanhu vachazara neyero
Edmond Machisonda 10. Baba tiyambuse irwisi. Oh, Baba tiyambuse irwisi. Magari wanza. Taurai nuna zinyi. Ambotonga chakuda mbotiwa ambotonga nokuti chakuda change iko zvinhu zvakaoma vanhu vari kuonerwa izvozvikana mari dzemasukudisi vanhu havasi kuenda kumabasa tikuda kuti industry ivhurwe toda kuti industry ivhurwe zvokuti anhu aziya ari kurambira achiti iya ichirambira pachigaro hatisi kuda ngambosiya mukomana amboita se ambotonga tikuda change munyika ndochinhu chatiri kuchemera tikuda change munyika maita basa anzo andakakora iwoti dhokora